There is a nurse aiwa ufamba pasocial media aiwa we do not know aiwa exact position aiwa kuzvipatara uko, but her face was not visible, yange yakavharwa. Panguva ino uya achiadvocata kuti aiwa 2030 iyi vakomana aka ngaimbomisiwa, noda kuti zvatiri kuona muzvipatara patiri kusangana nevanhu vatiri kuuya tichirapa aiwa vanhu vari kungofa. Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panapa, toti subscribe like out on the bell icon. Majara Jairus watiri kuona kuti aiwa ndiye auya achipublicize this video. Panapa anouya achonyora caption yeMajara Jairus achiti I want my legacy to be that yekushandiswa rather than sit and watch while Mnangagwa and his family are sodomizing our country. I don't care who is calling for the shots or the color of the cat which is after the mouth. I would rather grab the opportunity and act. Anoposta this video ramuri kuona readiness anobuda akanyora maplacards amuri kuona akapfeka uniform waikurapa akanzi people are dying in hospitals and hospitals are death traps no to 2030. Panapa anobva achinja another placard oenda pane rimwe rakanzi as nurses we say fact there are no drugs in all the hospitals. There is a genocide in Zimbabwe hospitals. 2030 is nothing. Domashiko anobuda nyorwa panapa tiri kuona kuti this is a trained nurse wamuri kuona akabata these placards ari kuadvocate achiti aiwa as much as we know, as much as we are seeing nezvatiri kuexperiensa tichirapa vanhu hakuna madrugs and the situation is mahospitals nemaclinics are madeath traps, kuti munhu akatongoenda kuhospital anotongoziva kuti ari kutongochiteera rufu rwake. Panguva ino tiri kuona kuti manurses they are now advocating kuti aiwa that 2030 agenda aiwa ngaimborevhisiwa, kana zvikwanisa aiwa imbomisiwa. Mashoko ari kuda achitaurwa panapa neeprominent nurse wemunyika yezimbabwe. Piri yangu mesection medu kuti mafunguro enyu, subscribe like, turn on the bell icon.